manje makumbo ako haasi ewishu ani pamwe uri wenhoro Ndagara ndazvitaura ishu ndedu isusu takareva kwete zvana isha Ine handichede zvangu ishu Onai, zvauri kuita hazvina kunaka Iwe Tida, kana ishe ndeve nhodo Ndoega yaangatogone Hauna kuzviona achiwishurapa Onai, zvauri kuita zvakashata Manje hameno ako ucharamadzwa satsu Aiwa Tida, unopenga iwe Ndinorevesa Sekuru vangu vakandudza kuti vanhu vanotarisira vamwe pasi vanozorimara kuti vagodzidza kuzvininipisa nguva dzose sezvakaitwa Tsuro Zvanzi Tsuro akaita sei Regai ndikudze nyaya yacho Manga sei achinono Kwakanaka here nhai Tsuro kumukira kunditsvinyira Konda kuchinya papi ini ndiri kungotaura chokwadi. Ina handidi zvangu kunetsana nemi kusenseni kwakadai. Marara zvakanaka here nemhuri. Isu tinogoitwa neizvedu. Hatina makwati anotiremera. Madomasa ibva here mbumbo ndikweretesawo. Zvakanaka. Uyai muturi. Tsuro anozvidza vamwe chokwadi. Chikwereti mushure mekutinyira kamba Kamba kangofanana newe Chinyararai kandipedze senyaya yacho Chisvikewo vaTsuro Pinda yachinono musasvipisa chete Handisi kupinda ndauya kuzotora mari yemadomasi Ezvo pamari ndopa munokasika chezvo asi zvimwe zvose munononoka kudaro Zvekunonoka kwangu zvinei ndati ndipeiwo mari yangu Nasa handina mozoya svondo rinotevera sezvo muchida svondo kubva pamba penyu kuuya pedu pano Ndodzero zvirimwa zvake zvese ndinozvipedza zvese kuzvirashira pasi ndozvibvisa zvese mumaone kuti zvinorwadza sei Sezvo musiri kuda nemari yangu uye munogara muchinditsvinyira ndoda kuti mumbonzwa kuti zvinoita sei kutorerwa chaunorarama nacho Manje ndikumhanya kwamambo ndikunozvitaura zvese kuti wandibvisira zvese zvirimwa zvangu ndinonozvireva kwamambo chete nhasi Iwe kamba, ichokwadi here kuti wadzura zvirimwa zvaTsuro. Hongu mambo, asi Tsuro ndiye atanga kuramba nemari yangu, uye anonditsvinyira zuva nezuva. Zvakanaka. Mutongo wangu ndinoti, mangwana tichaita mujao. Unobva kuseri kwegomo uku kuuya pano. Unokunzwa ipapo, ndichazomupa murango uye acharipa umwe nemasaga mashanu ezvirimwa. naKamba, wadei kuzvinyadzisa zvakadai. Ona Tsuro atoenda, zvichida atosvika iwe uchiri pano. Kumhanya handi kusvika varume. Vakuru vanoti mandikurumidza akabara mandinono. Regai muone, imi tungamirai, tosangana kwamambo. Makasi, tomuchiri pano. naKamba, kune mwenzira here iri pedyo isingapfuri nemurwizi? Amen. Yandinoziva inodzokera nekwatabva nako kutenderera nekuseri kwemakomo maviri ayo. Kamba akabva apinda murwizi. Pane kutuhwina kusvika rimwe divi. Tsuro akaramba akatarisa. Achiona kuti pake panga papera. Ko Tsuro akadii kupindawo murwizi akatuhwina. Ishe, Tsuro aigona kutuhwina. Saka mamba akazopa kamba mukombe. Tsuro akabatwa nemhosva. Mamba akazopa Tsuro mutongo nekuita nzeve hombe. Izvi zvakaitirwa kuti vese aizoona Tsuro aiziva kuti akaninipiswa. Tererai mbodya shamwari dzangu. Sekuru vangu vakandiudza kuti nyangwe iye zvino munhu wese anoita saTsuro
achapiwa mutongo sezvakaitwa Tsuro. Zvino Onai nekureba kwese uko, ukazoita mazinzeve uchadii? Ndine urombo shamwari dzangu, handichadaro zvakare.